chapter 1 verse 9 kusvika 11. Unouya here. Zvino vakatarira izvozvo. Wakatarira izvozvo. Akakwizwa. Vachitarira gore rikamubvisa. Havana kuzomuvona. Vakati vachitarisisa kudenga. Iende kukwira. Varume vaviri vakamira naye nekumochena. Vakati varume vakariraya. Makamirira iko. Makatarisa kudenga. Uyu Jesu wakabva kwamuri. Akakwizwa kudenga. Uchavuya saizvozvo. Sezvamamuvona achinda rigare kune vanotenda. Saka zviri pachena kuti unodzoka. Nekuti ngirozi dzapupura kaiti. Dziri kupupura kuti sezvamamuvona achinda unodii? Unodzoka. Saka handisini ndiri kuzvipupura ndoga. Vakaonekwa varume veGarireya. Vakatarira kudenga. Zvikanzi varume veGarireya. Makamiriko makatarira kudenga. Jesu wamakatarira achikwira. Muchazomuona saachidzoka. Sezvamamuona achikwira. Tiri tosere vana mai. Saka Jesu unodzoka hakoni. Zvingakona ndezvimwe. Asi Jesu unodzoka. Angakona murume wako kudzoka UK. Asi Jesu unodzoka. Mwana wako ungarovera South Africa. Asi Jesu unodzoka. Ende chimwe chinondifadza pakudzoka ka. Kana udzoka pana chapter 22 pa 12 inoti kana achidzoka hauya asina chaakabata. Savarume venyika ino 25 years hani Jodi musi waanodzoka unovata mumakwenzi kana usvika kumba achinyara kuti ndosvika sei ndisina chandakabata. Ukamuvona apfira megwagwa Jodi pa 14 years chaakasenga chikuru indebvu dzake number 2 ini zipepa rakumbira rakadarika kare ndozvanouya akasenga bhaibheri tiro tariro inokurumidza kuvuya mubayiro wangu ndinenge nawo kuti ndipe uyo njengokusevenza kwake. Ndofiramo mukambani yaMwari izi. Ndofiramo iri. Apa undibvisi apa. Iyi mukambani. Handibvi. Iyi. Ikambani inoda vanhu vese manje. Hazvinei kuti wakaguma giredhani. Handidi zvekutaura nhoroondo yako nokuti mungakona kuteerera mharidzo. Kuna vamwe vaitondiseka zuro umanya ndigeredawo vachizama kuda kundironda ndikati komaina iko kusiyana inako. Siyana inako iko. Komada kuinja uko. Siyana inako. Hii kambani ine naro kai. Wandakatenda ndiye unesimba kudarika mtungamiri. Manejoka cabs. Tomu gazi kaizwara maisi desi. Imirarume veGarireya. Makamireko makatarisa kudenga. Jesu uyu unodzoka tiripo here. Kwai kana achidzoka unouya nemubayiro. Aiwa unoona asina chinhu mwana wako. Asi Jesu uri kuti ndinouya nemubayiro. Unongati vanoshandira Mwari ndio vakakona kukora. Sasa haikoni. Vanotsvaira materete pahenga kakori. Musikana wako basa wamukoresi. Ini ndotipinda mukambani yaJesu manje ndokona kukura. Unongati Jesu ibenzi. Jepano pasi dzinovodza moyo. Hamuna kuzvivona goneria. Baba vana kumukira kukambani vakaona pakavhagwa. Vakadzoka vati ndaona kambani yavhagwa. Iwo ukatoita BP kusvika nhasi. Ziva kambani yokujoina. Ziva kambani yokushandira. Yesu kune vamwe vangatoneti tina matiriwo zvinoda mabasa. Zvinoda mabasa. Unoita basa rokunamatira vaMwari rakangozara kudai. Munoda ripi? Kutonyimwa kwauri kuita basa naMwari unoda kuti upinde rake ndanotengesa mabhuku echechi. Ndorako iroro. Mubayiro tigopiwa rugare kune vanotedza. Imi varume veGarireya. Makamirei makatarisa kudenga. Teererai vatendi. Ndinokushuvirai kuti muite sevarume vekuGarireya. Mukurarama kwavo vari kuGarireya. Vaiti kana vakamira avatariri kusaidi havacheuki vanomira vakatarisa kudenga. Tiri tose vana mai. Vakaropafadzwa vana mai. Vanoti nyika ichirema havatukani navarume mukushaiwa
shamwari dzangu toda kuwedzerwa mari, kuwedzerwa mari, ndingiri takashanda, hurumende haindipa mari. Waita dambudziko. Usamira wakatarira kune vanokoresa. Mira wakatarira kudenga. Mira wakatarira kudenga. Tiri tose here vana mai. Mwana wakakutiza akainda wakawanikwa nemuzvetsisi hapana chakabvisigwa, but ziva kwekumira wakatarira. Ini mai mati makadzoka vhiki yapera muchivinga musangano yemamuri Joni. Hani mamusipo imi munomira makatarira Joni, mungati ndiko kune kuzha kwenyuka. Kumira wakatarira Joni. Murume kusara achigezesa magrade 0 achisheveredzwa nevamwe varume yadzi achitsvaira na4. Iwe uchiti 6 months Joni 2 days, 6 months Joni 2 days Harare, 8 months Joni. Saka kune murume chaendo kupi? Wataureka moda zoti kwa ndinda dero. Makamirire makatarisa kudenga. Iwaise mai chatokudzosera isure mukutenda ndechekuti kana muchienda kuchechi munomira makatarira vanhu. Kana munhu akaenda kuchechi hatarisi vanhu, unotarira kudenga. Izvozvo zvokutarira vanhu kuchechi izvozvo ndo zvakazoita kuti usiye chechi, nekuti pawakatarira vanhu ndo pawakazoona vachipombana, ndo pawakaona vachinyeya, nokuti wakanga wakamira wakatarira pavanhu. Mira wakatarira kudenga. Mira wakatarira kudenga. Tiri tose vana mai. Ivo varume venyu vakukonesa ibasa raMwari ava, muchimira makatarira pavarume, uchiramba basa raMwari. Uchiti hangaendi kunokemba, handingaendi kuairport kunotonhora, ndakanga ndoda kuti ndiye kupraband. Munongozivawo so ndakanga ndatomuka mufunge pamakanibhipa paya ndatomuka nditi ndiye kupraband, but vakazotizoni kwai izvoni unoda kuenda kupraband na4, anoziva kuti na4 kana koiti ndobva ndatotadza kuya kupraband. Kishaina dedi musi uchazoita dedi uchajoina kwaya dzose pachechi. Nakukuvudza maadventure akaita kwaya wojoina, mapathfinder akaita kwaya wojoina, chero varume vakavamba yavo kwaya ndoipatinda tinotinda. Zvino zvisisina kumira zvakanaka munhu waMwari. Mira wakatarira kudenga iwe. Iwe tarira kudenga iwe. Handingotosiya Mwari nemakemu vakidzani. Handingosiya Mwari nekuti kwaErija vakati mwana waErija angamitisi mwana wangu womuramba. Kana zvakadaro ngavasari nechechi yako. Iwe ziva kukutarira iwe. Erija unedenga. We kana vamwene vako vari head deaconess vachikonana newe vanedenga. Saka enda uchida ngota sewakadzungaira. Ziva kukutarira. Jesu wedu unouya tiri tose here vana mai. Haasi kure makuseni kwai uri pamusiwo, akangoita step wabuda. Pari kudzoka pacho unokuwana uri papi. Rekai tiende Mwari nemusangano uno. Dai vamwe vakafa muCovid, dai vakafira kudivirisiriro. Asi Mwari wakatichengetera musangano uno kuti mazita edu anyogwe kudenga. Saka nhasi gadzirira munhu waMwari, gadzirira, ugadzirire iye asati avuya. Tiri tose here vana mai. Unovuya verengai mai Masawi. Unovuya itai zvokumanya. Ishe wamene uchaburuka kudenga nekudanidzira nezviro mutuma mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatogwa pamwe chete naye mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Naizvozvo nyara dzedu ina mashoko aya. Rugare kune vanotenda. Bhaibheri randite
maitererai ise wamene uchaburuka kudenga nekudanidzira nezvire mutuma mukuru wamandaitarira vakafira muna Kristu vachatanga kumuka. Kwai ndikunyaradze mai mava ne 25 years mchichema murume akafa masikati ano kwai naMwari ndikunyaradze namashoko aya okuti Ishe uri kuuya ende Mwari haazokoni kuuyaka nekuti une basa guru ranofanira kuzoita rakatirimbisa rokuzomudza vakafa. Saka haanganyepi unofanira kuti auye atimutsire hama dzedu dzakafa dzitende. Unofanira kuuya. Saka ari kuuya. Kana achiuya chikuru chimwe chaari kuvinga kuzomutsira vose vachafira muna Kristu vachamutswa. Chiwazve munhu waMwari zvimwevo uchiunganidza pfungwa uchionawo kuti kungosiyavo Jesu kwakaoma. Kana ukasiya Jesu unogona kuzomutsa vakafa. Unoda kuindepiwe? Unoda kuindepi uchisiya Jesu? Unogona kuzokumutsa chero ukafa. Kumadzinza kwenyu kune wakafa wakambomuka mukamubona. Regwa Jesu sei Bhaibheri ratinoverenga rinoti musi wakavigwa vakafunga kuti kugona vakandorinda kwai asamuka kusvika vahumana zvikaiwabiwa haana kumuka takapfuura nepo musi uya. Jesu musi zuva retatu ndokubva amuka. Ivo vafunga kuti kungwara havana kuziva kuti pavakamufutsira muguva wakanga ane kimu akwa kuti mafusipo zvemufundisi wakapinda nekimu akwa ndobva mufutsira makiyani muhakwa ndokufutsira ndokuti zidombo zihombe ndi zvikadzamuki havana kuziva kuti nguva yanga isina kukwata. Payakangoti emineti 2 ikati okuloko akabudisa makimu akwa ndobva akinu ari mukadzi ndobva chikuvara chabuda. Simba raakashandisa pakumuka kuvakafa ndora achashandisa kuzomutsa vatendi mumakuva. Tiri tose here vana mai. Saka zvimwe ite wafunga tungisa wamande vachaiwai vanenge vapinda muna Kristu vari kugambuzuma. Wamande vachaiwai vanenge vapinda muna Kristu vari kuGreen Valley. Wamande vachaiwai vanenge vapinda muna Kristu vari kugokwe kwatinocheka ukwa. Kana tikavhura muna Kristu wamande tichaiwa nehwamande imwe iyoyo. South Africa vachaiwa, Harare vagoiwa, Gweri vagoiwa, mamaneja agoiwa, vanapete vagoiwa, vanotengesa kopete mutsvairo vachaiwa. Kana zvikadero tomutswa nekusamura. Teerera zvendikudzi chimwe chauchaziva nacho kuti Jesu atakamirira ka ndiye. Chauchaziva nacho kuti ndiye Bhaibheri rinoti unenge ari muchadenga haazotsiki pasi. Bhaibheri rati isu tisu tichabuda mumakuva tomuchingamidza mudenga. Saka uya wekwenyu kuHarare watakambohwa gore riya ndainobva kochekukwa kwai kune wati kwai Jesu kwai ndandinaye kwai wati kwai ndoda 3 kg dzenyama rabish. Waonekwa Harare, waonekwa kwa Mutoko, wazoonekwa ziye watakamirira. Atitareri rabishi dzakadero chero tichigara gokwe kuti pane munhu unobuda musadza nemukana wati kwai ndaona Jesu ndikataura rabishi. Bhaibheri kukundigwa nemunun'una wangu unoziva kuti Bhaibheri rinoti kana Jesu achiuya meso ose achamuona. Aziye meso evanhu vekuHarare vakamuona kugokwe tisina kumuona. Aziye akaonekwa Bhuluwayo asiko kune mangwe chero vachidya banyenya. Aziye meso ose tiri tose sanga. Saka unouya Paul unosapota kuti unouya. Kana chiuya unovya kuzodini kwai ichi chinodini chichadini chigodini ichi chinodini chigodini kana ichi chinodini. Vhesi ya 51 fambai mai masau toda kukuudzai chakavadzika hatingavati tose asi tichashandurwa tose pakarepo sekubvaira kweziso nehwamande yekupedzisira nekuti hwamande itarira ipapo vakafa vachamutswa nokusamura nesu tichashandurwa nekuti titinovoraiso
ya chechi iyi kukuwa ndikakuwa wakatononoka kueduka izvina zvichaiti ichi chinovora ichi chofuka kusakura nechicho chinofa icho chinofa nechipiko chakanitarira icho chinofa icho icho chiri kuparidza ichi chinofa ichi icho chati chiimbisa icho chinovora icho icho chinoda vakadzi ichi nevasiri vacho chinovora ichi icho chinohuriwa ichi chinovora ichi icho chine utsinya icho chinofa icho asi kana Jesu achionekwa chinovora chichafuka kusavora nechinofa chofuka kusa kana zvadero shoko rakanyogwa roitika rinoti kudi rufu rwakamedzwa nokukunda. Dai maiziva mai chero mukabva kwadhokota zvikanzi zvava chiropa kana mungaita 6 months muri mupenyu manyanyisa kurarama. Tiri kukuisai pa 4 months ne 2 weeks mune manyarara. Kubva musi uwoyo ndo pauchahuziva zvino kuti ndozorura. Wochinja nziyo, chinja matauriro, wanga usingapi nechechi yawainyima uya mutoremba mutengese une wadoiti gwanyasha zvedhokota wakuonesa dhokota wakuonesa pa 4 months zama paunogona napo nokuti vane vatokudza kuti zvave izvi takuona igogo kuti zvamave izvi ungozova muimbika vachiuya vachikunamatira sevanokuhwira tsitsi ivo vachiona kuti shaya dzawira kusvika papi maziso awira kusvika papi iwe wotogomera uri pana Kristu uchiziva kuti ndamirira kuzorora asi chero ndikafa ndoda kufira muna Kristu nemhaka iyi nekuti wamati yekupedzisira icharira hamuna kuwa 51 izvi yatitarira indoda kukuudza chakavanzika ichachisi vanhu vasakakumba ichi chakavanzika chisi vanhu vasiri pano ichi ndechakavanzika ichi chinovhiringidza vakadzidza chinovhiringidza vafumi kuti zvichafamba sei kuti munhu abude muguva agosimuka asingawiri pasi kuchingamidza Ishe mudenga. Geography inovhiringika ikasvikapo, sainzi inopenga kana ikasvikapo. Ndezvekutenda izvi chero usina kudzidza kana shoko rikataura woti ndizvo ndichamutswa nokusavura kwai muchapuwa mukana pazasi wokuti tisati tasimuka wamandarira topuwa mukana tisina kusimuka wekutaura neguva pazasi vasiya maise ukuda vadhiniwa. Iwe rumborera kukunda kwako kuripi naiwe rufu kukunda kwako kuripi ndizvo shuga wakanditora asi ndasi Jesu wangu wauya ndizvo ndakaita accident asi ndasi Jesu wangu wauya ndizvo asima wakandiuraya asi nhasi Jesu wauya takwiri saka kukunda kwako kuripi wakatonga BP wakatonga vamwe vakafa vamire sechibhorani nezvigwere zvenyika ino kufa amire sechibhorani unoita 3 hours uchigwedza uchiti mvura ichabuda zvosakafa kare icho chine chakangomira unoti kuda chipenyu ndo zviri nyika inoi. Asi ngative netariro muna Jesu chero tikawanikwa tafa Jesu uri kudzoka ritosere vana mai ngatigomere tiri pana Kristu ngatifire pana Kristu ngaticheme tiri pana Kristu zvatasangana nazvo ngazvirege kutibvisa pana Kristu tiri tosere sangano ngaticheme tiripo kana ndichisvika pakunyarara chero kaenda kuvaprofita unondofa wadini kuti ungofira pana Kristu. Namutinotsvake kuvaprofita we namutinotsvake muchitotewa mamai matuku akadai kuchinzi uyai nehuku tema huku ikabviswa mamba vaitema we huku ikabviswa mamba vaitema here kwasei kusingaviyai nemamba vamatema zvinosaka mamai achamira ari muna Kristu hatichengetewi navanhu tinochengetewa naMwari hatiraramiswi nemukaka namaremoni toraramiswa naMwari. Unongati mukadzi mukuru akaita vhena anopfeka ngazi 8 yeshangu
yaivepi juzi richidambuka dai aigona kuchengeta juzi rakadambuka sei. Iwe unoremedza mwana kuti mabhatani kuti zvimwe muchibuno kuti zvimwe muno nemwana wacho uchafamba 4 years hafambi unofamba sei akaremegwa achitireniwa buroi namai paasvika chimuroi chidoko chikabudisa ziso kudai vakavose vanochema kusvika mangwana makuseni kuti pane pasvika chimuroi chidoko. Unochengeta vana ndimwari. Bhatani rakakundikana kuchengeta hembe ikaita madhende. Yochengeta sei munhu? Unochengeta sei munhu? Hembe takaita mupiro. Iro bhatani rakakundikana kuchengeta. Tinoona mata Jesu unouya mupenyu tiritozere vana mai. Hatichengeti kune mvura. Tinochengetwa na Jesu wakasika mvura. Hatichengetewi na mahwe. Tinochengetewa na Jesu wakasika mahwe. Dombo la makore. Tiritosere vana mai. Muni kundinyadzisa mani nokuti mauya pano masiya zvikwereti kumwanga. Masiya zvikwereti kumaprofita. Mukati ndombo ida kuchechi kama nodzoka ndori andobhadhara. Munondinyadzisa. Vivai na Mwari Jesu unouya tinde kumusha. Tiritosere vana mai. Izvo zvida mudziko rako rava makore. Zvoita zvekuti Mwari agona kubetsera dambudziko rako. But iwe ndione dzungu. Hauzivi kuinda nedambudziko rako. Ugona uchinda nedambudziko kumuprofita kana kuanga nokuvanhu. Zvafanana nemunhu noti kana sketi yake yadambuka waitora waenda nayo kumunhu unama mapoto. Ndakuya une sketi yangu iyi. Ndishonere sketi yangu. Uchingombeya sebenzi. Unoti munhu unogadzira umbrella ungakusonera sketi. Waenda nedambudziko rako kusiriro. Zvino Mwari unopeta mavoko. Wati haziti uchine tariro kuna madzimai plaki. Handiti zviro akabva kuna madzibaba Thomas. Chimboinda ikoko kana wazondiziva. Ndozokupedzera dambudziko. Vana mai bapu rakanyanya dzungu. Ziva kokuinda nedambudziko. Toda kuchaisa iko zvinoso. Toda kuchaisa. Jesu unouya tiritosere vana mai. Wamanja yorira. Vakafira muna Kristu vachamutswa. Vanenge vari papenyu panguva iyoyo voshandugwa. Vopuwa miviri isingavori. Tosangana nokuti vavete vapenyu havangatangiri vakavata. Vomutswa vapenyu voshandugwa. Toshingamidza Ishe mudenga. Tiritosere vatendi. Tosumuka tambodadira guva tosumuka toshingamidza Ishe mudenga. Unenge avuya sokutaura kwaita. Asina kutsika pasi. Akakomberedzwa navatumwa. Auya netransport yekuti azotitora aende nesu kudenga. Unenge achidhiraivha ndiani? Jesu ndiye dhiraivha. Ndiye unoziva kwaanenge abva, kwaakagadzira dzimba. Asi pakudhiraivha kwake netransport yake kuti imwe muzopinda vekukambuzuma naivo vabva kwanyembe avo vekurashika kuti vazopinda. Havangopindi ivonje. Kana kuti upinde mukati metransport pane tikiti rinenge richitariswa. Chapter 1 verse 9 kusvika 11. Unouya here. Zvino wakatareva izvozvo. Akakwidza. Vachitarira gore rikamubvisa. Havana kuzomuona. Vakati vachitarisisa kudenga. Iende kukwira. Varume vaviri vakamira naye nekubochena. Vakati varume vakariraya. Makamirira iko. Makatarisa kudenga. Uyu Jesu wakabva kwamuri. Akakwidzwa kudenga. Uchavuya saizvozvo. Sezvamamuona achida rigare kune vanotenda. Saka zviri pachena kuti unodzoka. Nekuti ngirozi dzapupura kaiti. Dziri kupupura kuti sezvamamuona achinda unodii? Unodzoka. Saka handisini ndiri kuzvipupura ndoga. Vakaonekwa varume veGarireya. Vakatarira kudenga. Zvikanzi varume veGarireya. Makamiriko makatarira kudenga. Jesu wamakatarira achikwira. Muchazomuona saachidzoka. Sezvamamuona achikwira. Tiritosere vana mai. Saka Jesu unodzoka hakoni. Zvingakona ndezvimwe. Asi Jesu unodzoka. Angakona murume wako kudzoka UK. Asi Jesu unodzoka. Mwana wako ungaronera South Africa. Asi Jesu unodzoka. Ende chimwe chinondifadza pakudzoka ka. Kana udzoka pana chapter 22 pa 12.
inoti kana achidzoka hauya asina chaakabata. Savarume venyika ino 25 years ani jodi, musi waanodzoka unovata mumakwenzi kana usvika kumba achinyara kuti ndosvika sei ndisina chandakabata. Ukamuvona apfira megomba joni pa 14 years, chaakasenga chikuru indebvu dzake. Number 2, inyuzipepa rakumbira rakadarika kare ndozvanouya akasenga. Bhaibheri rinotiro tariro inokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinenge ndinawo kuti ndipe uyo njenye ukusevenza